Wayo, wagwan Zim Reality ITV family. Welcome to Zim Reality ITV. Pamusangana DJ Spark Zimbabwe wachikupakurira mutakunanzwa wezvinenge zvichiitika mutakunanzwa wezvinenge zvichipisa mastreet. Nyaya ndine panapa ndeya Mukudzei Junior naMukudzei Senior. Ndofunga pane chibomba chida kugadzirwa, chibomba cha 2021. Hanzi naMukudzei, ndomborove nechingoma namudhara wangu. Mumbonzi kuti tozvifambisa sei, tozviita sei. Ndine pane response yasirikufuna mudhara wangu. Asi takada kwadza post yemwana ndinozokwadza futi chi respond ya mudhara ubva mazvono ubva mazvikomendo futi kuti chinenge chiri sei chibomba ichinenge takamira sei, but I know personally kuti panosvika chapureza pano patsika dzine mutsindo wandika. Saka ndakwadza zvese izvo, asi munozva nhasi ndikufara because maMukudzei wakandisupporta from America, wakandipo mari, wakanditumira, wakandispasta kubandu, jijiji, shi jino fadza kuti nungo chono wana, wana America, wana UK, wachikubata na South Africa, wachikuti Sparks, takusapoto nesha kati, because yonu yane kone ni nutina kidza, unotu waraiza pati nengatisi kuzimbadzeli, but sometimes, nutu sengiza kuyane tani tazi buzi, nesina bandu, gaya, amana, sinu makisa, but tu nungo kutenda ya maMukudzei, big up in yourself, right, iyo ndo post yani, ya Mukudzei Junior, nafuka mbuki wana nipa kona, apu, nesha chute wane mwana izo, nombaruwa chinda ande ya mkoma, andika, na makuru wani. Shangati na ya makuru wani. Woyo mafanzi, taura, indono wanae ele mfana wani. Asi mfana wangu shoka rambu, waone mafanzi shoka rambu. But it's too, isu se mafanzi ajapreza. Takamiri na ino ndichiko. Auba mswa naini. Tungota na kujurewa maya putitai chinu. Isangani saini mfana, pachi tale ni gare mabika mfana. Mwazia, shwa satenge wewe wakazo budigia mdarafu. Saka ndonya yanga iripo nhasi. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Rambai muchindisapotawo kana pachinge paenda kutaura neni ane bhizinesi rake ane zvada kuti tizotaure. Aiwa nyaya ndiyo ndiyo, nhamba ndidzo dziri pascreen apo, unongondibata ipapo tongotaura tongoonesanawo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti cheZim Reality ITV. Chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina masaidivhiti, chivhitivhiti chinonakidza.